Mukwasha murume Precious. Newe Precious, I'm so happy kukuona. And munoziva ndakasokupromisira ndoda kupa something. Iri ndo business ramai venyu. Ndogara muzuva nditengesa makava bed angu, maflisi, maherbs zvese ndinotengesa izvi. Uyawane zvimwe zvacho izvi. Ndo zvinonzi mudzimai wanhasi izvi. Iwe Precious hansi kuda kuti uswere uchingonetsana nemukwasha wegumba, ndoda kuti upote uchiita business. Hanti wazvinzwa? Ndoda kuti unofukidza kamurume kangu. Kafuge uri kunowana gumbeze lako lapiwa. Musafunge gumbeze remurume wangu. Mazvionera kaizvi. Ndoda uchiwacha. Kana wawachira kamurume kangu, wawachira wako zvakanaka. Kaka. Ndokudai basi. Anditika. Basa iri. Ndokudai basi. Tendai.